Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Vines known as Melusi mfana akambonetsa nekuita maskiti zvikaramba akaenda kunosapota ZANUPF nekuti anga achida mota kuna seweekend zvikaramba. Ezvino zvakudedzera kuti ZANUPF must go. Anyora iye paXbox paka achiti public warning message to ZANUPF, its leadership and followers. I'm giving you 8 months to step down. I have heard enough of you. Time to go now, boys. Ibvai, henyu, zvakanaka, handisikuda, zvehondo, nemi. Asi vazukuru vambuya naenda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati iye ingawani takati musataure mazita. Mumwe munhu akati hopu haurayiwe mfana yeyu. Mumwe munhu akati people are suffering. Mungamuseke zvenyu kuti ashandisa very harsh words, but paground chaipo ZANU yakabuda mumwoyo mevanhu long time back. Musenga bere ndiwo uri kuraramisa vanhu muZimbabwe. Mumwe munhu akati it's sad to see how youth are suffering from drugs. Vakaona vari kudedza kuti ari kurwara, asi vamwe vari kudedzera kuti ataura chokwadi mufana uyu. Kana ataura chokwadi makudedzera kuti iye ataura zvinhu zvisina kunaka. As long kana kuri kuti atuka ZANU zvinonzanzi hazvina kunaka, vari kudedzera ari kurwara. Vamwe vari kuramba vari kudedzera kuti hapana zvakadaro, at least you have come back to your senses, because anga achimira neZANU. Mumwe munhu uyu akati pull this down, there is a law to that regard. A sober up bro. Mumwe munhu akati you are now looking for relevance in the wrong way. Mumwe munhu akati your problem isn't ZANUPF or the economy, your jokes are tasteless. Mumwe munhu akati uyu anofira mujeri uyu ZANU anoiziva here. Mumwe munhu akati Vines azopindura ipapo panzi unofira mujeri ZANU unoiziva here, akati bunch of old people. Akazoenderera mumwe munhu akati you are disappearing for good soon. Mufanana nezvauri kutaura. Mumwe munhu akati I hope I'm wrong but this feels a cry for help. Mumwe munhu auya akati une chivindi mfana iwe. Mumwe munhu akati wakutambira pagedhi rechikurubhi. Mumwe munhu akati at least you go back to your senses. So guys, handizivi kuti munoti kudi. Please comment down below mutiudze kuti ari wrong here kana kuti ari right mufana izvaari kutaura.